Madoka chirema abuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuva rochishanu mwedzi uno wakakunguru. Ipapa Sydney Gata aitiwa ndiye kwai gamba ronyika. Wabi edu zvavo wanotoziva kutoti zvavo zvakaringana nyangwe mukupfa kudari idingazorore hache. Ipapa wamunangarwa nyasi wagotorana naye wikinere kuenda kobata kowapurura vanhu kwagatawo. Mhanduwe wosaya kuti ko wikinere apinda papi pamutungamiri wenyika apa. Pane zvimwe zvisingareketeke asi regai tirambe takazviringa. Jacob Mafume agofumira ipapa kureketa kuti kwai vanhu ngavagomwe zvavo mvura mhanduwe, kwai mvura yemuguta reHarare yakachena yomumapombi. Wakomana muyembe wakaita kudarika uribe izvo zvino. Iyoyi mvura iyi ngaagoburike kachitovhura papombi obva atotora oisa mugirazi obva amwa vanhu tese takaringa kana yakanaka. Regai tigoona ipapo kuti anenge achizviita sei, tinoramba takaringa zvedu. Watchman Ncube azoita kunyora tsamba mhanduwe, kunyora tsamba kuti inini ndikukumbira regerero kudare guruguru munyika kwai nokuti mumwe wavanhu wandinosenza nawo agonyora zvinhu achiseenzesa AI mhanduwe. Apa AI yagopwita zvayo kureketa zvinhu zvisipo ichiti zviripo. Heno kuti akazozviboya sei. Hwendo huno kumberiku kuno nyaya. Asi tiri kutotenda kuti aita simba rokutonyora achitokumbira regerero hache idi nokuti manyadzo makuru. Kuno vamwe watsano vane makore 17 vanonzi Steli Marecha kusungirwa kuti waida kutengesa kamutumbiko mucheche mhanduwe. Wagoti ndakanhonga kamutumbiko kari mupurasitiki kwautotsvenda kutsvakawo kutengesera. Kushinwa kakadari mhanduwe. Puribe chizvino uku. Regai tigoona hedu kuti zvinosvika kupi asi haiwa zvisvino izvi. WoZimbabwe National Parks wagoreketayo kutoti izvezvi wakunadzirira kuti watande kuburitsa dzimwe mhuka wachidzibvisa nzvimbo dzakasiyana siyana kuti wadzounze kumatusadonha. Regai tione kuti zvauri kuda kuita zvinobatsira chere kana kuti zviringa futi. Tinoramba takandoringa ipapo kuti vanenge vachiita sei. Uko Fadzai Mahere ari kuita kung'ara mhanduwe. Wendo huno ari kusimudzana naiye Tino Machakaire. Wakomana aiwa unobva waita kuona idi nayo kuti idi ukaita kumakana naye munhu akadari iyo anoita kunge kapunungira mhanduwe, kanoramba kachitofinha kanokapedza ukabisa, kanoramba kari kundouya chete kachindouya chete. Hino kuti wachasvika kupi, ticharamba zvedu takaringa iko wachasvika kuti ndokupi, tinenge tichizokunyepai mabujamu. Chariton Hwende yagoburika ipapa paakanga ari kwaJobhosi Karakuku ari kureketa kuti kwai nini ndakange kunyangwe ndikareka kuonana naChamisa usunosu kana kuwirirana naye matongerwo enyika seizvezvizvi ndinoenda ndichigoreketa kuti Chamisa agonyangadzira pakati agonyangarira chino nekuti takabva tese kare. Kubvuma kwache kuti aiwa tiri kuona zvakafanana kawo, kubvuma kuri pachena. Regai tigoona kuti wanosvikepi iwo watsano awa naizvozvo vari kuda kuita izvozvo. Tinoramba zvedu takandoringa. Tikatoringa edu zviri kuitika kumitambo, kureketa kuno mhanduwe. Kwai chikwata chomaChevrons chokiriketi chanhadzirira manji kutamba mutambo muzuva ramangwana. Pauri kutamba mutambo wemazuva 5 noSouth Africa, regai tigoona kuti wachahwina chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Toramba takandoringa ipapo.
ukuwo green fuel nyasi yajiwa nongezi platinum nokabodzi simba bhora ikaita kabodzi nowakomana ZPC wamagetsi kwaino vamwe watadza kugogwesa dzisvinu nekuti wanga wari kunyahwa ndikaitione Emos yaja bhikita nokabodzi Dynamos yazunguziwa mhandiwe noiyo herendauzi yabenza ZANU-PF takatotora dziite 0-0 mhandiwe kuno ipapa yazunziwa Dynamos yo chicken in ikabva yatiwo aiwa bati kumira ba zvawafana wanoda kunyepera kuprofita tozvidaba iwo wafana wamagaya woyadha wajiwa notuiri kukabodzi noiyo chicken in ikaitione kuti zvinosvika kupima mangwana pari kutamba tiraingoro unotero 1 Scotland yaScoti isakupwanyawo ZANU-PF inenge ichiringana usuno kepekepe yafara ijeta uZANU-PF apawo Kwekwe United ichida kuzama kwekweredza Highlanders Hailang'amboso rikaiti kuona kuti wanezvikona cherezvo vari kuda kizoita izvozvo wakomana wanotamba mutambo woragibhi woZimbabwe woSebos watosvika kuUganda kuti watambe mutambo yorugby Africa Cup rikaiti kuwarwira manja tichinenge tichindoimba kuti wanoita atosvino kuti wahwine ipapo Econet Wireless yagoti iyo mangwana chaiyo kweri mhanduwe vanhu ngavatomukire kuenda komhanya hawo kumapopo makuku paVictoria Falls Marathon tinenge tichiringa kuti vanenge vachizviita sei wagoreketa vakati isusu takatopedza zvese zvinenge zvichidiwa dande mutandiro 5G takatoisa mhanduwe kuti zazaza chaiko zvokuti kumapopo makuku paribe nzvimbo iribe dande mutandiri tikati kamu ndokukona kawo dai magara madzikisapo kare nomutengo yacho kuti zviite zviri nani vanhu vakone kuenda padande mutande zvakanaka nyaya inohwadza mhandiwe iri kuitika South Africa kuku iri kubata vana veZimbabwe apa izvezvo vamwe vakutodzungaira mhandiwe kusaya kuti woita sei wari kutokumbira hurumende kuti dai yakona kuita kuti zviite zvisvinu zvivarerukire ikone kana kuvabatsira chaiko nokutoti muzvipatara paribe chizvinu wari kuenda vachodzingiwa nayo kana dhudhura wari kundoti tikuda kudhudhura mhandiwe idi mwana weZimbabwe dai wapindira nyika yedu yaita zviri nani nokutoti kugara kwacho kunyika dzakaita sana South Africa dzangonharo mhandiwe kwakunetsa kwakuhwadza kuri kuita kunge kwaisiwa uriri rikaitione kuti zvinosvika papi ipapawo kambani yeGeopomona yakuburika kaye Chinguwaya achireketa kuti tatenga marori 60 nomairiyo kuti tiende koita kuti manyara marare apere rikaiti zvoone kuti zvichaitika chere kana kuti tinoramba tichinyepiwa zvimwe nezvimwe tinenge tichikunyepai zvedu kana zvaakiitika ipapa tikaringa adzirikitika pasi rese mutungamiri wenyika yeSouth Africa Cyril Ramaphosa tekaira akienda kuBrazil kumusangano weBRICS rukuitiwa zuva ramangwana nomuvhuro rinenge tichikunyepai kuti zvirikutekera sei DRC pokareno M23 wagonzi wazobvumirana kuti wambotumire wamwe wanonoita kureketa katomboka nyai kunyika yokata kuti wakone kureka kurwisana zvinoita kushamisa chaiko rekaiti goramba edu tichiona kuti wanoipedza sei kuTanzania mutungamiri wehurumende Prime Minister pachirungu Kasimu Majaliwa kwaya agoti aiwa baini ndichapinda baini kubenuka akaenda kopinda kumusarudzo pokare koChina aiwa ndichazvidaba ndaneta tikati kamu ndokukona kawo ndotusvinu dai atoramba akadando dai atoita kuti novamwewo waite kuramba wachindoita zvibodzi zvomuAfrica muno peno zvingaite zviri nani akaenda kozororawo chinyora hachemabhuku manjewo zvaakaona nguva yese anga ari kudaro paramende achiita sei ndokuti zvitekaiteka vanhu ndokuti wagozoziwe kuti iwe uri munhu akaita sei akabvepi tinoramba tichiringa rekaitione kuti zvinopera sei kuno vanhu vokuKenya vanosvika vapfumbamwe vari kusungisa hurumende yoSouth Sudan mhandiwe kwaiva toda kuti wabhadhare zviuru 320,000 US dollars pachirungu
nokuti walibe kuwapedza kuwabhadhara mari pawagosenza iko kunyikayo South Sudan. Tikai tione kuti zvinosvika kupi, tinenge tikunyepai. Apa mutungamiri wenyika yeAustria goita kutovhunduka kutoti zvii zviri kureketeka zvokuti kwai vachena vari kuvhiringiwa muSouth Africa. Paribe zvakadando, paribe ari kudakara kana zvimbwaba izvozvo kuramba tichiteyo ndokuti tuzvinu koko. Apa izvezvi kuCape Town wakomana dzimwe nzvimbo kwai dzaita kukwana nomvura. Kuita kukwana, mhando yekukwana nomvura. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi chaipo, tinenge tichindokunyepai mhando kana zvaakiitika kuti paine zvimwe zvinenge zvareketeka. KuBritain kwaita kumera mbada mhandoyo, kwai kwazvarira ingwe. Ipapa kureketa kuno kwai vanhu vari kureketa zvokutsigira nyika yePalestine maakupinziwa mushishi kuBritain ku kwai kwakutosungisa mhando yekureketa kuti Palestine iri kudzvinyiriwa, kureketa kuti vanhu vePalestine vari kuurayiwa, kusungisa chaiko unobva watosungiwa, kusimudza mureza wePalestine kwakutosungisa. Imi paita kunyangalitsa chaiko kusvino. Rekai tirambe takandolinga hedu kwazvinoenda kuti ndokupino. Apawo ipapa Elon Musk kuAmerica kuku agoti ndatanda bato rakanzi America Party. Rekai tione kuti bato rechitatu rinosimuka chere rinoita sei. Tinenge tichindolinga tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira anhu kupi chaiko. Beatrice Chebet aita kuvhundutsa vanhu asi achifadza nyika yeKenya pokare nenyika yeAfrica. Apinda ipapa pawanhukadzi wokutanda kupinda kumhanya makilomita 5 ari pasi pemaminiti 13. Warume aiwa vanenge vari kuita kutiza mhepo chaiko ndokusvino. Rekai tigoona kuti zvinosvikepi. Peno dai wasavira wangu washumba, waigopuwa mukana, waigotoenda komanya zvakaita kupfuura apapa. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi izvi. Asi kwanyasi tagumira pano mabuju andini wenyu mhanduwewo nawo.